Nokwasai mose vadikani hama vari kunze kwenyika vari munyika yeZimbabwe, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ndauya zvakare musi wa23 August kuti tinge tichinamata pamusoro penyika yedu kuti Mwari apindire zvinhu zvose zvifambe zvakanaka. Tinotifokesa for peace, takamirira kingdom yekwamwari. Saka ndine zviprofita zvandakapa zviviri zvandakapa zvine mufananidzo wakadzika. Sekuti chekutanga ndakatara pamusoro pemabhiza maviri ndichiti rimwe ndaona rakapfeka sweta yeyellow rakanyorwa siri chimhanya. Kubva kwaita ranga rine the old one rakanyorwa Z rine different colors richitevera. Rakaenza nesi ndobva rapedzisira ratoverteka raenda kumberi, zvichirakidza kuti pane macities mamwe achatorwa nerimwe horse and the other horse, old horse, ndarona zvakare chidzokera panzvimbo. Saka zvazvinongotaura ndezvekuti tinofanira kunamata rugare. Zvakare ndakataura kuti in parables of matotems kuti shumba murambwe, ndizvo ndakaona kuti shumba murambwe ndakaona ichidya chidya chegumbo mutupero gumbo romunhu, zvichirakidza kuti pamakwikwi achanga achiitika kune zvakawanda zvichaitika zvinopedzisira zvaita kuti vanhu vachisimudza maplakats shumba madifferent places, zvichakonzera kuti vamwe vataiwa, hazvina kuita zvakanaka, tabirirwa. Ndarakidzwa zvakare Mwari ati tinamate nekuda kwaizvozvo kuti pasava necivil war. Nokuti ndarakidzwa nyika, vana vemuZimbabwe vari kunzvimbo dzakasiyana siyana vachireacta. Ndarakidzwa paita mweya wehasha wakanyanya zvisati zvambobvira zvaitika before, vanhu vachireacta zvakanyanya kubva nebelt reSouth Africa. Paita group ragara but people they were so furious and angry. Pachapedzisira paita ma-intrapersonal conflict or interpersonal conflict zvokuti tinofanira kumira sevana veZimbabwe tinamate. Mwari anofanira kuti pave nerunyararo munyika yeZimbabwe. Saka ndo zvadayo tizokurudzirana kuti tinamatire nyika yedu, tibelieve kuti Mwari achaita kuti Zimbabwe igobudirira ifambe zvakanaka. Kuda kwaMwari ndongakuitike. Asi chiprofita chandakupai choda kuti tigone kuramba tiri panzvimbo tinamata. Tikudzokera pa2 parables dzekutanga dzandakutsanangurirai yezvandakaona nezvakaitika nezvichazoitika. Saka rira rinoda kuitwa asi the food is not fair. Ndazoratidzwa zvakare paita the wolf and the lamb, can they sit together and eat together? The wolf might be willing, that can be the Z. Is the lamb as well willing, or the lamb might not be willing? Can they sit for unit of purpose? Saka ndiri kudzokera nchiti zvandarakidzwa zishumba murambwe, shumba murambwe, you can see as well the letters that I'm talking about. Ndaona richidya chogumbo romunhu. Let us pray for the perfect will of God to prevail and for the peace of the nation, prosperity and blessing, because Zimbabwe is the breadbasket of Africa. May the Lord bless you wherever you are, and may the Lord keep you and make his face shine upon you. Let's continue to pray against civil war, interpersonal conflict and interpersonal conflict within the party itself. Let us continue to pray that God will intervene within the parties in Jesus' name. Amen.